It is with great sadness that we announce kushaikirwa kwa Madam Bossy ne brother yavo inonzi Love More Chikocho avanozikamwa nekunzi Sekuru Gudo. Mama celebrities vatofambawo vainda kunochema pamwechete. Mo Boys asvikawo ndokugamuchirwa ku Glenview na Tewa Events pamwechete na Mufela. Inguva inorwadza zvikuru asi ve management vapa an official statement rekuti we need to give time kuna Madam Bossy vambo chema hama yavo. Vanyora ivo vakati, we are deeply saddened to announce the passing of Madam Bossy's beloved brother, Love More Chikocho, known as Sekuru Gudo. This is an immense and personal loss for her and her family. In light of this, Madam Bossy will be stepping away from a professional and public engagement as she takes time to mourn, heal, and be with her loved ones. She extends her heartfelt gratitude to her fans, partners, and the wider community for the overwhelming outpouring of love, support, and condolences. Your kind messages and prayers have brought a great comfort during this profoundly difficult time. Mourners are welcome to join us and gather at 6042 3rd Way Road, Glenview 3, Harare. Further updates will be provided in due course. Thank you for the love and support, Madam Boss Management. So vano vaziviswa kuti kana vakasununguka kuti vasvike kuna 3rd Way Road uko vagone kudaro, asi vaendako guys kwa kusina chero parking, vanhu vakawanda zvikuru. Nematambudziko kuna Maidzabu, nematambudziko zvakare kuna Queen of Peace nemhuri yese. Kurasikirwa kwavaitwa nasekuru inguva inorwadza zvikuru. Chirawo na husband wake vanyaradzawo Madam Bossy vakati condolences Madam Bossy, Mwari ngavanyaradze kuchema kwese nemoyo. Nasisimekiwo navo vanyorawo yavo message. Vanhu vazhinji vamira navo panguva yakadai. So kubatana kumazimba kwakaoma guys, pari kutoshayikwa parking zvachose. Ngatirambei takadaro tichichema neumwe wedu. Tinokutendai mazimbo makanyanya, asa haushayiwo mahaters guys. The Cat family vanga vatotanga kutoona kunge this is something to play around with, but ndopa wanoona utoti guys ka pfungwa dzedu dzakaita sei. Pamwe pacho social media yakuita kuti vanhu valose humanity. Mama comments anga kuiswa, we are not going to go through the comments, but tikungotaura kuti there is no need kuti kwa ini ndiri Cat family ndiwechi kana munhu angoshayikirwa nehama yake. What we can do is to simply say we are really sorry, tinochema nemi. Kubva kuZimod Gossip tiri kuti isusu semhuri yekwaChikocho wanai kunyaradzwa nezita raJesu Kristu, amen. Zvachose nevari kuUK vari kure vachagona kufamba, if it is possible, aiwa tinongovaisa mumaoko aMwari kuti vafambewo basa rishandwe zvakanaka. Zvinozikamwa kuti Maidzabu vakamanya up and down, vakaedza zvikuru kuti brother yavo iitewo zviri nani. In and out of hospital vakamira nebrother yavo. Tinotenda nerudo rwakadaro rwaratidzwa kuna sekuru kuzosvika panguva yavo ekuzorora. Do leave your comments on what you think panyaya.